pamusoro iyi tinochingamidzana zvekare mugore rino, gore ra2026, gore idzva. Gore rino tinoda kutenda Mwari nevadzimu vakatisesekedza gore ra2025 kuti tisangane negore ra2026. Zvakawanda zvatakasanganzana nazvo mugore ra2025 tava mune rimwe gore idzva. Tikatarisa mwedzi watinawo, mwedzi wandira, January, tinonyanyotaura nhaurwa yeJanuary disease. Tichinge tapinda muna January, zvinhu zvinenge zvakaoma. Tinenge tine zviri kutiremera zvinenge zvakawanda. Kazhinji tinenge taita inonzi overspending pafestive season. Saka tinopinda muna January takaremerwa nezvinhu zvakawanda. School fees, vamwe tinenge tichichinja mabasa, tinenge tiri kusanganidzana nezvakawanda mugore idzva. Saka January ine kurwadza. Vamwe vanoti January is a dark month. Tataura nezve January disease. Vamwe vanoti January is a dark month. Kana tichiti January is a dark month, tinenge tiri kutaura nezvematambudziko atinenge tichisanganidzana nawo mumwedzi wandira. Regai nditaure nenhaurwa yedarkness. Tati January is a dark month. Mumwedzi wandira tiri kuti tine rima ratinogona kusanganidzana naro. Mumwedzi wandira tine zvinorema zvakawanda zvatinogona kusanganidzana nazvo mumwedzi wandira. Tati January is a dark month. Asi regai ndikutaurirei chimwe chinhu pamusoro pedarkness. When it is dark, the mind is more alert and you become more alert. Kana uchinge uri kufamba murima, you become more alert. Kana uri mukati merima, the mind becomes more alert. You become more alert kana zvinhu zvichinge zvakaoma. Ndipo paunogona kuona kuti iyi ihama yangu zvechokwadi kana uri mukati merima. Ndipo paunogona kuona kuti iyi haisi hama yangu. Ndaifungidzira kuti ihama yangu asi haisi hama yangu. Kana uchinge wapinda mukati mematambudziko. When the days are dark, you become more alert. Saka hatifanirwi kutya matambudziko, nokuti mukati mematambudziko ndimo munoshepa upenyu hwedu neukama hwedu nevanhu. Nekuti we become more alert, tinonyanyonzwisisa nekunyatsoona zvakanaka vanhu. Tinonyanyonzwisisa nekunyatsoona zvakanaka upenyu kana tichinge tiri mukati mematambudziko. Kana zvinhu zvichinge zvakanaka tiri mukati memafaro, atinyatsokuona kuti hama yangu ndeipi. Tinogona kufamba nevanhu vasiri veukama tichiti hama. Tinogona kuvimba nevanhu vatinoti vanhu ava ndivo chaivo veukama asi dzisiri hama. Nemhaka yekuti the mind will be relaxed. Saka tinomanya nezviripo ipapo tichifunga kuti ndizvo chaizvo. Asi kana tichinge tapinda murima, tapinda mumatambudziko, vazhinji vedu takatsvaga vadzimu vedu nepamusoro pematambudziko. Zvinhu zvatiomera, ndipo patakatsvaka vadzimu vedu. Nemhaka yekuti the mind was more alert, takatsvaga veukama chaivo. Asi dambudziko ratinaro nderekuti kana tichinge tabuda mukati mematambudziko, we forget zvatakaona tiri pakati pematambudziko. Ndiro dambudziko rega ratinaro.
kana zvinhu zvichinge zvatifambira, we forget zvatakasanganidzana nazvo mukati mematambudziko. Ndati January ine matambudziko, tichasanganidzana nezvakawanda. Tichaita redefine our situations neukama hwatinawo nevanhu. Tichaita redefine those things, reassess those things. Ushamwari hwatinawo ndiyo nguva yatinogona kuti hama ndinokumbirawo zvemari yakati. Uchinyatsoziva kuti pamwe munhu anayo asi achiti veduwe January, haiwa January yakaoma veduwe, ndakatarisana nemafees, ndakatarisana nezvakati. Ndiyo nguva yatinoti reassess ukama hwedu nevanhu vakawanda. Asi dambudziko riripo nderekuti kana tichinge tabuda murima, we forget vanhu vakatisiya tiri pamhene, tinodzoka tovati ndidzo hama zvekare. Vanhu vakatirasisa ndivo vatinotsvaka zvekare kana tichinge tabuda mumatambudziko. Nzira dzakatirasisa ndidzo dzatinodzokera madziri kana tichinge tabuda mumatambudziko. Vanhu vakamira nesu, vadzimu vakamira nesu, tinovakanganwa kana tichinge tabuda mukati mematambudziko. Ndinonzwa vazhinji vachiti kana vari mumatambudziko, haiwa vadzimu vacho havationi, vadzimu vacho havatinzwi. Vadzimu vane maprinciples avanogona kuda kuti kana zvichinge zvakunakira unofanirwa kuve uchifamba nenzira iyi. Tinokanganwa kana zvinhu zvichinge zvatinakira, tinokanganwa, we become relaxed kana tichinge tabuda mukati merima. Tozodzoka toti vadzimu vatirasa. January is a dark month. Tine zvakawanda zvaticharonga during the dark month nekuti tinenge tiri more alert. Asi kana tichinge tabuda muna January, tichinge tabuda murima, tichinge tabuda mu dark month, ngatisakanganwa zvatakaona tiri mukati merima. Ndinogara taura ndichiti ini ndakambofamba mukati merima mukati meupenyu hwangu. Ndakasvika pakutengesa huni, ndinogara taura ndichidaro mukati meupenyu hwangu. Ndakasvika pamatambudziko akakura mukati meupenyu hwangu. Ndiyo nguva yakandishepa, ikashepa marelations angu nevanhu vakawanda. Ndiyo nguva yandakaona zviri clear upenyu hwangu. Ndiyo nguva yandakati ndichafamba ndakamira ndakadai. That way, my dark days haasi ekuti tirase mbereko, ndekuti tione zviri clear, nekuti our mind becomes more alert. Kana tichinge takusanganidzana nematambudziko muna 2026 zviri zvaJanuary chete, asi mukati ma2026 tichagona kusanganidzana mamwe matambudziko atichasanganidzana nawo. Ngatizivei kuti panguva iyo yatichasanganidzana nematambudziko, our mind will be more alert. Ndiyo nguva yekuronga, ndiyo nguva yekuona, ndiyo nguva yekutarisa kuti ndinotanga kupiko neupenyu hwangu. Asi kana tichinge tazobuda mumatambudziko iwawo, tisakanganwa zvatakaona munguva yematambudziko. Ndinokushuvirai rombo rakanaka muna 2026. I wish you a very prosperous year. Vadzimu vafambe nesu, Mwari nevadzimu vange vanesu muna 2026. Kana tine matambudziko atakaita nemaproblems atakaita muna 2025, ngatisakanganwa zvakatipinza mumatambudziko iwawo muna 2025. Kana tichinge takwanisa kubuda mumatambudziko edu muna 2026, matambudziko atakasanganidzana nawo muna 2025, ngatisakanganwa vakatiyamura kuti tibude
mumatambudziko iwawo. Kune vakamira nesu, kune vanomira nesu patinenge tiri mukati mematambudziko. Ngatisatsvaka vadzimu panguva yematambudziko chete. Kana matambudziko apera, tonopupura hedu nhema tiri mukati memachechi. Kunopupura mukati memachechi hakuna kuipa, asi kukangamwa akakubudisa mudambudziko ndicho chinhu chinenge chisina kumira zvakanaka. I wish you a prosperous 2026. Umqambisi, the African teacher. Ndatenda.